Mushure mekunge tareceiva sad news dzekuti baba vamai Titi vashayika, tazoshamisika kuona vanhu vakuda kutoita content and getting back to Mura vachishandisa rufu rwababa vake. Chii chakadaro chinenge ngozi? What's wrong with Zimbabwean socialites? Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So vamwe makuseni vamuka vakanyora vachisympathiza naFeli. Miss Blue vanyora, Feli, I feel your pain. Baba vazorora ufunge, Mwari vazorodza murandarume wavo. I'm so sorry sisine matambudziko. Nzira yawanga uchifamba iyi, I walked it 2 years ago. Simbiswa naMwari, Mighty's Diaries, it is well. Dorino Masomera anga chito what chichiri kuitika nema crying emoji vana handsome gudo vana mama V nevamwe vakadaro. They came through vachi taura kuti zvakaoma zvazorambisisa. To lose a father is to lose the one whose guidance and help you seek, who supports you like a tree trunk supports its branches. Tatelicious zvakare ndokunyora vamurata vashaya nematambudziko makuru muri kwamurata. Shame vaive vakapfava havo sekuru vatanatswa. Sorry hako chachi, but dambudziko riripo nderekuti vaizongotukwa vopinzwa mucrossfire yezvinhu zvinoitwa nemwana wavo, but he was a very supportive father. Kangani Feli achiroorwa kana kuti Feli achiita vakomana vake sekuru vakapfava havo vachingoona, but anyway vazorora zvavo, vanga vamborwara kwenguva yakati kuti. But now nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi ndeyekuti in someone's pain yakakura kudai, people find this as a joke and a way of getting back to a inguva yekuti munhu akaremerwa ari kurwadziwa with the loss of a parent, but vanhu vanobva vatoda kutopusha yavo agenda. So Ketina ndiye atanga akati Felicitas akatuka mabhonzo amai vaTinashe, akatuka mai vaTaira musi unoyu, vakanzi vanga vari pabarika vakafa needzi kwangundu. Akatuka mai vaMemo musi uno uyu futi achiti vaikechesa $3. Zvikanzi Memo musoro ndiNicodemus, makumbo ndiJohani. Akatuka mai vaOlinda vakafa achiti vakahura nemukula vakazvara muKanadi dunhu. Akatuka baba vangu ini huni dzanaiwa vakafa kare kuti vaiva hure vakaburitsa ngozi. Akatuka Patricia kuti akaita mwana nababa vake. So what is so special about her? The list is endless. Saka ndikoko. I'm not two-faced. What you see is what you get. Ndikoko. So Queen of Peace baba vatanga waya vakati haiwa vakwasha kwamurata for my former and current group, gadzirai WhatsApp group remadonations. Mukadzi wenyu akanditukira guva rababa vangu, nhasi zviri kwenyu. Kamuchacha ndo zvinoita upenyu, chemesa kamuchacha. So many people are saying, guys, really this is not necessary, you are being very petty, and yes, we support all of you guys, but why muchidaro? Why muchitaura zvinhu zvinorwadza? Then ndobva vazonyora an hour later vakati my heartfelt condolences to the Murata family. Tingatukana hedu asi zivai kuti hunherera hunouya to anyone wakavarairwa. Tisazotukirana kufa kwevabereki nekuti wako anogona kungofawo anytime nematambudziko. Ketina akabvumira akati aituka vedu vakafa kare, vaMemo mai vakafa vakatukwa, ameno ikoko. Saka ndo what's so special about Kitty? Maybe auraya baba vake nemhiko dzake. Aluta continua. Guys, this is very sad. Munhu ari kuchema baba wake and vanhu vari kutoita joke nyaya iyi. Chiiko chiri kuitika? Queen of Peace vadzoka zvakare ndokuti majaira kusataura chokwadi kuda kunzi good for nothing. Kamuchacha akandituka kuti unoseka edzi yangu, mai vako zvavakafa needzi 1. Why was she bringing my late mother into the fight? And why was she lying about her death? Ndozvinoita upenyu. You test the medicine of your own ridicule. People have double standards mufunge. No one is special that way. So guys, there was like a mixed feeling pa vanhu vese
vanga vachisenda macondolences messages. Chinhu chanyanyisa kunetsa ndeyekuti vanhu vanga vachitora kunge this is a joke. Baba vamunhu vatoshaika, but vanhu vanenge vachingotora nyaya iyi kunge zvinhu zvekutamba nazvo, zvinhu zvekutsvaga nazvo content, zvinhu zvekutsvaga malikes nemastars. Why are people being like that? Panguva yakadai, you need people to stand with you because unenge uchiita go through a lot and you cannot even afford to be part of any drama. Guys, whatever happened between the socialites, kana tingori vanhu inguva yekuti tingochema pamwe semhuri yeZimbabwe pane kuti vanhu vatange kutoita joke, vakwasha vekwamurata ngavauye vaite magroups chino. Guys, why tichidaro senyika? Do leave your comments on what you think. Kuti zvinoitwa nemazim socialites izvi zviri necessary here? Isu pano paZim Hot News, we stand with Maitete during a time of loss. Tichingovanamatira kuti zvese zvifambe zvakanaka uye vawane kunyaradzwa semhuri mushure mekuwirwa nechiitiko chakaipa kudai.